Tinenge tichibvisa masakasi kuti foji yedu ikure zvakanaka. Tikabvisa masakasi tozoisa inonzi sakakila kuti masakasi asawande. Tinobvisa masakasi toita sezvatoita pamuriwo zviya zviya kuti tikabvisa maswadzi emasaidhi muriwo unonyatsokura zvakanaka. Ndozvatoita kuti pafodya tinobvisa masakasi kuti fodya inyatsokurawo zvakanaka. Anokanganisa utano hwefodya kuti inokwanisa kupera simba yotadza kukura zvakanaka kuti shizha seriri. Fodya yedu machikorera atiri kuita tine 10 maribas atinawo. Ripa yega yega anofanira kuchikora 90 clips, anenge aina weta wake. Padzinde tinobvisa shizha 1 repasi akuibva acho ndo atinobvisa. Pastation tirisunga 4 clip redu rine 24 mastations, saka mazhinji anofanira kunge ari 96 paclip rega rega. Tirisunga 4 bani redu rinopinda 864 mamodros edu atiri kushandisa. Pazuva tinoita 5.5 hectares ndo dzinokwanisa modro redu ne9 bundles dzemaclips. Chinodiwa pakuchikora fodya chete chinhu chimwe chete, tinotarisa kuibva kwefodya 1 pasi payo pakutanga kuchikora. Takuchikora kuti akutanga kuti 1 tinotora shizha rakaibva. Sepano tinoshandisa system yedu, toshandisa kuti tochikora 1 shizha padzinde. Saka tinotora repasi racho, it's either riri kuseri kana riri kuseri kwangu inini ndo riri pasi ndo rakaibva ndo randinotora, kana riri kuseri kwandiri kufamba nako riri pasi rakaibva ndo randotora. Rimwe rinenge rasara rinenge risati ranyatsoibva patodzoka nekutendera toita muda pa 5.5 hectares pandodzoka irori randasiya riri ndosvika richakanaka. Saka ndenda kutora nekuti 3 days ndatendera muda tadzoka futi patakatangira paya. Pakuchikora atinoti isusu ratingakondeme ishizha ratinoti banana ndo ratinorasa rinenge rapfurikidza kuibva kwaro, ne green ratoti green hatidi kuti riende kubani. Ukaona wachikora green unenge watoita overripping. Overripping inokonzera kuti fodya yatinoita kuchikora semuenzaniso kuti ndachikora shizha rangu rakaibva seriri ndo randiri kuti nitora, iyo bwasa unotora repamusoro seriri zvatosiyana. Saka iri parichakala iri rinenge risatiri, iri rinenge yato green, ende pagreen waro neripping yedu hazvichapindirani kana takugrade. Iri rato shizha hombe yato ripping 3, iyi ripping 1 yandaenda nayo yato pa 3, saka hazvichapindirani pagrade, hazvipindirani pakusunga madhuku, hazvichaenderani. Fodya yedu tinotema mumunda umu nemaripazi anochikora maweta otakura waya nayo panapo pangoro toitakura netractor toenda nayo kumabani tozonoiloda mubani. Tinofukidzira fodya kuti isatsve nezuva, inoita maspanji ikarohwa nezuva, saka tichivhara netsaga ungoona kuti pasapinde zuva. Panapa tiri patsotso bhaniri. Bhaniri rakaripwa musi weMonday ndoparakaripwa, rane 2 nights riri panapa. Takachikora 146 strings dzirimo. String yega ine 35 mabundles akatongwa mastation 44, which is mutepe 1 unenge chitako string 1 unenge chitakura 140 leaves. Saka tine 146 mastrings arimo anotakura 140 leaves. Tikataimuza ari kuti pazvokuma
20,380 leaves. Kabhani aka kanokwanisa kutakura fodya inokwana hekta nekudarikidza, uchityora shizha 1 paplant pega pega, because 1 hekta ine 15,000 plants. Saka patinokwanisa kunge tichityora 1 shizha tine 20,380. Kabhani aka kari so effective nekuti pane ratakambopisa rekudzikisa rekutakatanga kupisa racho ratadzikisa riri mushedhi mukati umu takashandisa 360 kg dzehuni dzatakashandisa pa8 tapima fodya yacho yakabuda ipapo yakaita 86 kg, which is 4 kg pa 1 kg, 4 kg of food pa 1 kg yefodya. Kana shandisa manormal bhana tinoshandisa isusu kumusha. Ini ndiri mumwe murimi wacho ndinawo ariko kumusha ndorima fodya iyoyo. Kumusha tinoshandisa 4 cubes pisa fodya imwe chete ifanika yakapiswa iri panapa, that is times 4. Wochenjisa ari mabig logs aya. Ini ndine rocket ban iriko kumusha randoshandisa. Tikangoti 4 zvikochikari zvedu zvemombe zvekumusha zvinenge zvakazara zvatinoshandisa kuti rinzi ratsva 7 days tishandisa 4 zvikochikari zvatoda zvehuni zvinenge zvichatoita isi. Asi kana tiri pane kabhani kanaka tikatarisa tikutishandisa tutsotso tuhuni twakatotsemura, especially kana maona kuseri kwatanga tiri kustoko pakalaringa tikutoita kutsemura tunhu twacho kuti tiri tudikidiki, bozi ukatongesa logombe chete rine kana 3 kg kana 4 kg namba inobva yatokwira, plus haridi huni dzakaita sedzakawandisa. Tokwanisa kuzongodya kana ushandisa 2 kana 3 logs, matemperatures edu kana asvika pa 50, 60 ne70 ndopatinongesa mabig logs akafanika akatsemurwa ari papa. Iri chandinoona bhani rakanaka kwazvo. Ndofunga vanhu vazhinji vanofanira kutotevera kuenda kumabhana. Ungatarisa mabhani edu ekumushaye tikushandisa mazihuni mazitanda tikupedza kutema miti tichishandisa mazilogs mahombe atikuisa miti. Saka nekabhani aka unokwanisa kuti munhu anokwanisa kutoenda kusango achinotyora huni dzekutakura neshinga chaiyo uchiwa uchipisa fodya nebhani. Hautombodi pamwe kana zvichikochikari, because huni shoma shoma dzinoshandiswa ipapo. Ukatarisa kubva nezuro patakabatidza kabhani kaka kusvika nhasi uno tangoshandisa 21 kg dzehuni. 21 kg dzehuni ndozi pamwe madanda mairi unenge wakadimbura 1 danda rakareba ungori dimbura utitsemura unokwanisa kuti pamakgs andiri kutaura aya. But huni dzacho dzinofanira kunge dziri dzakaoma dzakasvawawo dzisiri nyoro. Pakudzora basa paiti kudzora pakuti mukatarisa mabhani edu atinoshandisa kumusha hapana tuhuni tunoiswa tudikidiki twakadai mufenisi, tunoisa mazitanda mazihombe anorema kuti pamuda kutobatsirana kuti muise mufenisi. Wereza apa kana mukadzi chaiye anokwanisa kuita izvozvo, unokwanisa kusiya mukadzi mudzimai wako achipisa fodya iwe uchitoenda somewhere, because anenge achingotora tuhuni tushoma shoma twakatsemura achingokandwa imomo. Saka wati kuredusawo labor pakuti haunawo manpower yakawanda yakuda kushandisa ipapo, even pakutakurawo matanda kana pakutema mazimiti musango. Aka ndo kalogo katinoisa aka unoisa maybe ukalogo aka after 30 minutes kamwe chete, woti kangoisa 2 malogo mukati momo makadarika apa temperature inenge yabva yakutokwira kudarika more than 35. Saka mukatarisa tuhuni twacho tuisa tuhuni tudikidiki tikuchengetera temperature iyoyo chazokombera nefodya imwe iri kumamodhuru yakati pa same day paari paiyo neinoyo, but munotoona kuti there is a difference. Iyi yatoita fully colored, iri kugwa isati yakara iri kuko. Kana tichiisa huni dzacho mukati imomo hatifanira kudzisa dzakarara, ndo chimwe chinhu. Tifanira kudzisa dzakamira dzakateera apa kuti mhepo painorowa apa inobva yangosvika kubatidza huni apa. Ndo imwe trick yacho iripo mukati imomo. Iyi ndo mitepe yatinoshandisa pafodya iyi pakusunga mastrings acho. Chakanakira mutepe ndechekuti fodya yako haidhambi pasi apa, inenge yakastretchwa yakasungirwa kumapeto. Mutepe mumwe chete unotakura 35 mastations anenge akasungwa 4 panenge paine 140 leaves dzinenge dzakatakurwa dziripo ipapa. Chakanakira chacho ndechekuti fodya yako haidonhe plus haibhende maguna anenge ari level yese. Ndo zvakanakira mitepe iyo. Mitepe yatikugadzira pa ndeye next big band iri papo hombe ratoda kuita iro re300 clips iri re2 hectares ndo yatikuita panapo. Already iro rine yacho yakakwana 146. Iri bhari iri ndo itsotso bhandi zvakare, asi rasiyana neiri ratanga patabva apo. Iro idiki rinoerera hombe. This is a 2 hectare band.
yakadiki katangatirako ka 1 hectare pano kumaprimings kana iri pasi kana rino iri ihombe rine 4 tiers iro rine 3 tiers same measurements but rakawedzerwa matiers kuti riite another tier pamusoro ufuchira kutakura fodya yakawanda kana uchityora ari maprimings fana kana takatyora ari pasera apa ari mune bani dikiro muno munhu unokwanisa kutyora fodya 2 hectares uchipinza mashizha. That means unogona kutakura 40,000 leaves muno uchitora mashizha 1 paplant. Ndina panopinda zvema 2,300 bricks zvinopinda ipapa. Simbi dzese dzakaiswa panapa idzi hadzisvike kana $300 semaudzirwo andakaita ini. Plus chakanakira simbi idzi ndechekuti kana tinge taisa moto, simbi idzi dzikabata moto dzikapisa hadziduze moto nekukurumidza. Zvadifferent nematanda zvezvokuti kumusha tinoshandisa matanda emagum trees aya. Gum tree kuti ibate moto igare zviro simbi ikadzimari yabata moto yapisa yatopisira kuti hailuze moto inochetechengetedza moto. Ndozvakanakirawo simbi idzodzi. Plus permanent guarantee whereas muti unopfukutwa simbi idzi hadzinazo dzinopfukuta. Bhani redu iri rakaita kuti topu yacho iri padenga iyo iri yega yakabatwa nemabhaudhi. Ichi chepakati ichi chiri chega chakabatwa nemabhaudhi, makumbo ayo ari 6 ari pawo yega. Saka unokwanisa kukumura utorongedza utokwidza kana mutrera uenda unovakira kana pamunda pako pane fodya yako pauri kuda ipapo utovakira gore iroro utoisa bhani rako ipapo. You can either use hasten or plastic. Apa tangoisawo zvidhina nenyaya yekuti riri permanent panapa nokuti aurishandisa panapa. But kana kuri kumusha kana uri small scale farmer unogona kuriisa panzvimbo unoda kuti gore rino warima apo urisungirira ipapo utoisa plastic utokavha neplastic padenga woisa uswa wotoshandisa.